shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezi ndona mabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezi ndona mabasa musatibanane watokotadzira. Nasi tiri pamutare farm prison apa tiri kuona maprojects akasiyana-siyana ari kuitwa nemasungwa vari kubva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Vamwe vacho vanopinda mujeri vanogona kuuya vasina maskills avanenge vainawo vagozodzidziswa vagozobuda vave unyanzvi. Vamwe ndo vanouya vaine zvavanenge vainazvo zvigozovandudzwa kuti pavanobuda ramangwana ravo rinenge rakajeka. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuratidza kuti aiwa hongu vanhu vanenge vakapaka mhosva asi kana vachinge vaenda kumajeri vanoenda process inonziwo muchirungu rehabilitation. Uku kureva kuti munhu kana akanga ari achiita zvemumbavha ari panze auya munomu anodzidziswa zvinhu neupenyu hwakanaka zvogoitira kuti imimi vari panze mugozogona kugamuchira zvavanenge vadzidza munomu. Hazvisi kuzonzi zvofanira kuperera muno. Zvavanenge vadzidza muno vanofanira kuzvitora voenda nazvo panze. Vamwe vanotobuda vane macertificates, vamwe vanobuda vane madhigiri, vane madiploma, vamwe vanobuda vaine mabasa emaoko avanoziva akawanda. Kutaura kwandiri kuita tiri pamutare paprison uko kwatauya kuproject yenguruve. Ndina mukoma vandakamira nawo panapa tinoti vatitsanangurire kuti project iyi inofamba sei. Koma makati nditade Trimosa kunget ndicheke ka Trimo mawokoka handiti ngoma Trimo muri right aiwa tofa zvekugadzira nguruve idzi makatanga panapa kana kuti makanga makatangira panapa? Makatangira panapa. Handiti saka kuti mundidzidzise kuti process yamunotora pazuva kana tichiuya panapa ngati tiri kuvhura makuseni munosotanga muchiita sei? Tichisvika panapa makuseni tinotanga kusevisa nguruve dzedu kusvika tichitarisa kuti hapana nguruve iri paiti here kana kuti tine maritini here atinawo nguruve dzatakasevisa dziguri tina kana tiri kusevhisa ndokuita sei? Ndokusevhisa ndo patotanga kuipa mukuru ndokutanga saka tasevhisa kudaro tasevhisa sanhasi nasi titi 15 tati 50 plus 21 days tomusi yainozoita sei yainozoritina toona kuti nguruve musi weritini yatoinicheka futi tonoipa mukunu taipa mukunu musi uyu yakaramba mukunu tobataziva kuti nguruve yedu inokwanisa yakabata pamunhu takuchivekera ndoitozonzi idea tadaro tozocheka futi zvakare kuti dumbu ravapo here tinge tirapane madhezi famba uchimbocheka unyatsoona unoona kuti zvishuwa dumbu raita sei ravapo pakusevhisa mune pamunoti apa ndo pamunodziisa here dzichisevhisana sekutorwa kwamanibvisa tairumura nguruve toisa padhuze nenkono tikasike kuenda paiti imi mukati umu handi munondiratidza kuti umu ndo madeta sei? Saka panapa topinda tichipinda nemufuti munhazo yedu tonopinda ndofa runhazo yedu ine patauya panapa ndomutsunoyengu kunotema miti kunotema tezi kuitira kuti nguruve yedu nyange yakabiwa kukwanisa kuiwana netinenge ine nhamba yainayo kuziva kuti nguruve isu sedu inamba 200 yaita sei yabiwa ndozvinotaridza tikwanisa kuzokuta. Saka panapa tinowana chi5 panapa towana 50 panapa towana 30 kunokutowana 3 apa towana 100 kunokutowana 200 panapa towana 500 panapa towana 300 panapa tonogona 110 kana 210 panapa tonogona 1 kana kuti 2 kuti nguruve yedu isabana nhamba yainozingabude takada pakune 500 ingatocheka pale chakurakidza pane tumwe tuvanapa tunato tumabhedhunza kuti zvinofamba sei tiumamirira kaita musoro wenguruve tichipinda imufarunhasima dzinobekera ndofarunhasi yedu imwe tine sauredu panapa tine sauredu namba 158 sauredu 158 ndetokuzivisa takaipa mukunu musi wa 3 mwedzi wechi5 2025
Barazo ritina musi wa 24 mwedzi wa 2025 musi wakara tina sata svika date kuti ritese ritini pamwe ritina ndo patozomekera panapa iti takwanisa kuziva kuti nguru yedu ikubereka ari imi tineti inonoda plus 3 days kana minus 3 days kuti tikwanise kuziva kuti nguru yedu inoda kane 3 days kana minus 3 days kana kubereka senteiru saka panapa tine magidzi edu munoti tumagidzi edu iri gidzi redu itakapa mukono musi wa 23 mwedzi wechi 3 2025 bara tena musi wa 18 mwedzi wechi 5 apa pakatasa tunobereka musi wa 15 mwedzi wechi 7 2025 panapa ipo namba mukono watakaripa takashandisira mukono 6 47 tupu ratakashandisira saka takatarisa nguviri inobereka musi wa 15 mwedzi wechi 7 2025 batauya pana toyamusa twalose saka tutadibitsi redu takarisevisa musi wa 13 patazokutina musi wa 3 02 2025 barazobereka musi wa 7 25 yakanoberekera nasemutita vangatakariwikira patakazoti dzikoipapa yakanobereka semutira rakoipanakutazi haina kuplaza kana kuti minus 3 days kana plus 3 days yangu inobereka semutira takatakazi saka ine twana patumapibetsinese tine sauri yedu atinaro panapa sauri yedu takasira tinobereka musi wa 20 mwedzi wechi 5 2025 patakatasa tinobereka kumura cherubva ratoudziko kuratidza zvakazi tiri pavava ndikuona dumbu rakura kudai so handi panyaya yechikafu kana rakura so chikafu chinogona kupiwa munotwa here kuti risati razvitakura tinge jika zvakati kana radai so chikafu chinofanira kunge chichifamba zvakaita sei apa risakadai so rakazvitakura apa tinopa 3 kg kana razobereka waticharipe 3 kg rakudarika nekuti vane tuwana rakuyamwisa rada kuidziwa kana kusvika pa 5 kgs pazuva tinoningira netuwana kuti zvisazonyanye kuunderstand sauriratinaro takatarisa ndobereka musi wa 20 mwedzi wechi 5 apa patakasa tine masojas inovakubereka tisipo saka tuwana cho harizokwanisa sei kufa tokwanisa kudzirwa nemasojas tozvitakaisira chi masojas si tinapopanapa takatisire masojas kudai sokuratidza kuti twarara ugukako tinotorwa nechando but tikunoku tokwanisa kudzirwa nemasojas tozvatakamanyisira ipapapo iyoyoyo kripi iyoyo inodya tuvana chete haitenderwi kuti pakadya nhasi mangwana kana kuipa mai vacho inoita haitenderwi kuti kadye 2 days kripi iyoyo saka iyi mangwana toirasa toisa imwe fresh sei singatenderwi kuti garara itokomatisha apa haitenderwi kuti twana toisvika kripi yakasi yakati but amai vacho ndimbonaiteti saka zvakuti tuvana tikararawo kuva sinokozvitombura tokotorazira saka tinotoziva tinoda kuti totoziva twega kuti tonozi tonoziva saka aduka totoya totoda kowata ipapa zvatikaisirama panapa tinezvakara isauredi 564 isauredi 564 kuti takarisevisa musi wa 28 mwedzi wechi 12 2024 parazoritina musi wa 18 mwedzi wechi 1 2025 barazotiberekera isusu saureni rakazobereka musi wa 22 mwedzi wechi 4 2025 apa karingira dziva saka ita saisi tuvana tine ngurube yedu ndoto takazonyora kaziita saisi kaziva kuti ngurube yedu tuvana tinogara saka ine ine tungani ine 12 pakamira tuvana aya masauri atakasira kubereka
tinawo muno ndidza takamarudura isitomira panapa takatopera patokuenda pamawina takubva pamawina ipapo ndikatoklasikati patoenda pamastopix mastopix edu ari dropix pamastopix andikatokwanisa kusabdetebhuru Dribble rinotinaro panapa chiroko ratinaro panapa chiroko redu 8.8 kuitira kuti mvuru yedu sisi yakadiwa nyange tikasvika mvuru tikwanisa kuiziva musei kuti mvuru yedu yatitsvaka nenhamba yatakaipa inenge iri pamunhu namba yacho tinenge tiri mamakata atonoto Atinaro panapa large white apa tine large white ndada kubvunza ndaona iro ndere brown white difference yacho yakamira sei iyo ijiro large white saka pakubereka unotoberekawo vana vane kala here vana vane kala iyoyo panapo tine large white yedu Ball number 18 kwanza kusisa madrinks kuitira pa adinaona ayo mazuva zvatikiutiningire kamutanga saka paweight repaida rakanyanya kuremerwa ndogumara kurapa tiningira kuti saka mabhuwa ndoakuzokwanisa mabhuna 18 atinaro pana tichaibaya musi wawo bhadyo dzechi6.25 second dose tichiita gati tichazobaya musi wa28 mwedzi wechi6.25 bataiafanaa zvinogwedu ratinaro pano zvinogwedu 5.70 ratinaro panapo tambona mukono wacho kumashuro kwechiroko adzo wacho vana vacho vamwe vacho paimane nguva yakareba ita project ane ndokwatinochengetera masokisi edu kugare kuslota ndokwatinokumitira masokisi aredi kuslota kwanisika kuti nyama yacho yakwanisika kuti ichitese ichikwanise kuenda zvayo paslota yakwanisa kuchitika saka munomutinefoma ya munomuyesa amastokisi atanawo panapa saiwaya tinoti dziri dziri hawo kutarisa maweeks acho apa tingati ma3 weeks oma 3 weeks alright
Saka roughly inorange apa kids. Apa uvaita patuta nekusatanga kuklasa inguru kwasaka inofana tinoita views nopatinotangira kuba toverenga munyatso kuona tine munyatso mungani musana wacho wakaita sei aikwanise here kutyoka kana kuita sei saka apa tinoverenga munyatso takaona kuti ine 7 side kuno kune 7 side uku toti inokwanisa kuita yamisa yabereka paipai kwasi kuyamisa kuwana kwacho twese tichiwana mukaro waita seapa dzimwe dzinobeta minyatso mingani pamunozoranga imweni muna kuita 6 imweni kuita 6 tutwara toona kuti saka papa takamwe masiya asara yangu bhoo redu ratinaro panapana neperformance 4 months ratinaro ndajwaisa saka pana kusvika idera seya kuhana ila achakwanisa kusevisa yada kuta tichiona taipi nguru yakudaita sakaona bhidha kutatikazi chiduno kutozota panapa zvakare tine chiro ratinapana vamwana vazibviri kurara tamboona uku tine chirugu redu ratinaro kuti zvakare towanoitibawe wechirugu rerasangana naro masipisa akamirira kuita magwidzi angoti 5 days saka akuita kuti aite magwidzi unokuita 7 masipisi dzakamira kuslota saka vanhu muzvauripana vanokwanisa kutoya vachitenga nguva zhinji vanouya vachitenga nguva zhinji vanouya vachitenga nguva zhinji dzangoda munhu kutenga musina limiti taiva mazotoradza aiwa notoradza vanhu ngoma traimo manengo mati makatanga 6 months tazoona mamuno mhosva yamakapara yakatoti muzopedzera mujeri ndechi indisenda assault makanetsana nani mhosva yangu ini ndonzi ndakabata munhu tisina kutenderana ndo mhosva yangu ibva yatongonzi indisenda assault musikana wenyu ndaisatombodanana naye kana nyaya handisitomborina nyaya naye zvindazvo kushandisirwa polisi yatongoyo pamba ichitongonditora ndichitongonzi ndiraimo ndozvauri kunzi wakaita but ini hapana chandaiziva panyaya saka makatongerwa kugara zvakaita sei ndatongwa 6 years mandazobvisirwa 2 years nejeri mandazosara ne4 years pa4 years ndapika 3.6 handiti chakaita kuti muzosarudzai kuti ndoda kuenda kuproject yenguruve ndinodzidza zvakawanda nezvekuchengetwa kwenguruve chii nyaya yekuti ini ndakaona kuti zvichikoro zvakatoramba but mabasa emaoko ndowandozokwanisa kutomuka tinopera saka ndo zvakakonzesa handizouyo kunoku kuti ikuparisira chidzidzo mabasa emaoko sezvo zvechikoro zvakatoramba sa izvi zvinonetsa kunzwisisa here kana kuti zviri nyore hazvinetsi kunzwisisa zviri nyore but zvinobuda shungu chete but muchichengeta nguruve saizvo zvisi tingati zvinhu zvamunotomboti atingati machallenges kuti papa tingadaita dai kana kuti zvinhu zvamungati mukazviita zvinogona kuuraya kana kukonzera kuti nguruve dzife kana kusakura zvakanaka ndezvi chinhu chokonzera kuti nguruve isakure zvakanaka wani panoda mushonga wakakwana netinonga kurwara kuti uone kuti ikurwara saka patofidha paipaika unozofamba uchicheka uone kuti nguruve yangu inasa isikukwanisa kuita sei asikukwanisa kudya kutoziva kuti nguruve yangu ita sei ikurwara saka watoziva kuti nguruve yangu ikurwara ikai wakutoziva taipi mushonga kuti aiwa nguruve zvayarwara ikai inoda taipi ipi mushonga saka yarwara ndotoziva kuti nguruve yangu kamurwara ikai kuitira kai uida penslep ndototora mushonga wangu ndosvika ndotobaya mamusi unofanira kuziva kuti ndingade mamusi mangani nekukura kwayo ndononga kuibaya overdose
saka ndikwanisa kuzoti nguyi nemakuru yakaita ingadi mamyuzi mangani emushungu kubara handiti saka muri kutarisira kuti mukabuda muno munachazonotanga project yekuchengeta nguruve ndinoshuvira kuti Mwari akanipa mari nekuti project ndakaona kuti inoda mari Mwari akanipa mari ndakwanisa kusadzisa asi nzvimbo munayo nzvimbo mushande kuti kumarondera pachifusvosva pachifusvosva apa handiti vabereki vanomboya zokuona here kuno avabereki vanouya avabereki vanouya vakomani vanini vakomani vanina vanosvika aiwa tinongoti ndati aiwa vanouya handiti vakazvitambira sei vabereki kunzwa kuti mwana apiwa makore matanhatu vabereki first days pandakatunga mutauro wangu kuti yanga aripo but pandakatunga mutauro wangu anokwanisa kusvika kunga pasame day andombonzi akatombovata musango amene kuti kuvhiringikawo nemakore anga anzwa ndichitongwa ndichizodzwawo pazoya sister chizontaura kuti aiwa baba vanonzaona kuti asi vanhu vasvika kumba but vari kunzi vakavata musango saka ndakangoona kuti baba vangu vakuredzika vakabatikana nekutongwa kwandakati asi kwandakaita saka vachizouyawo vachizongondisimbisa sezvo ndo zviripo kakuti hapana sezvo ndandazwa kuti baba vangu kuti ndivataurire kuti kujeri kwakamira sei ndati aiwa baba hapana sezvo ndandatonzwa kuti munhu akatomborara musango sa besides kuchengeta nguruve pane imwe project yamakadzidzira yemabasa emaoko panapa panochengetwa nguruve zvakare panozoita panapa toya chiripo pamusoro apa poita panochengetwa futi zvakare huku dziripo dzochengetwa mabhurera anochengetwa pano kwanisa kuziva kuti mabhurera angade mishonga dzakaita sei kuti ukwanise kumachengeta nekuti tinogona kuchengeta mabhurera but angona kubatwa futi zvakare nestress kuti ungoita sei kuti ungofa kuti ungoshaya kuti afa sei mabhurera ako saka pane pachida mishonga dzako kuti chikafu ndoona apo kuti uzongoda futi care yekuti unge uchimiona zvinhu zvako uripo ndoona zvinhu zvako uchifamba zvakanaka saka kuti knowledge yamawana muno panza apa mukabuda muri kubuda rimwe kuti kubuda gore rimwe muna juni kuti katosara gore rimwe chete knowledge yamawana panapa inogona kuti unotanga project kana kutonzi nemumwe munhu uya pabasa undirani reproject yangu you are equipped kuenda kunoita izvozvo exactly ndokwanisa handiti ndokwanisa handiti ka chokwadi sekutaura kwamaita mati vanhu vanenge vachida nguruve kubva kunze uku anytime vanogona kuuya ozotaura nevakuruve panapa ichokwadi handiti ka ichokwadi aya munotinzwira ndimukoma trymo yatakachitaura navo kana tati kutaura navo pano pamutare farm prison vatitaurira machengeterwo anoitwa nguruve masanganisiro avanoita hono nehadzi kuti dzive dzinozobara mwana nekutaurawo kuti ndakutone unyanzvi hwekuti nguruve kana ichidai masainzi anoratidza kuti nguruve iri kurwara vatiwo zvakare kana paine vari kuda nguruve batai vakuru vemutare farm prison vanokudzai kuti zvinofambiswa sei ivo vati project iyi kuti uitange inoda mari asi vatiwo zvakare neunyanzvi hwavainawo neruzivo rwavawana panapa wese arikuda kutanga project iyi kubva gore rinouya muna juni vachinge vabuda vabatei movagamuchira vokuchengeterai nguruve zvichida vanogona kutanga nekutoita farm manager ipapo saka sekutaura kwandaita nhamba dzepamutare farm prison mukadzigugla munokwanisa kudziwana uyai kunoku muzviwanire nguruve dzenyu dzakachena dzine utano mangozviona. This one is our code. This one is our last list. Okay. Supervisor, how about you? This is our plastic freezer. Dzimwe dzakatowanda dzimamwe mafamasi dzakatosilotera hadzisitsenisogadziremo vanenge vachizoya wachikolekta but hadasilota togona wachengetera since tine capacity yekuchengetawo dzakatowandii okuchiri kutora saka mune period yamakati kana maslota unofana kugara mufriji nguruve yakati nechallenge yemagetsi tototunza about 3 to 4 days dzirimo kuti dzizosvike pakuchekeka kuti dzisiraisike
but kudaita ndine magetsi ataiwana 24 hours a day. We know tikasinota sanhasi izvozvo dzorara dziri kucourtrooms kwedu dzodripa, then the next day dzikangorara dzatova mublast freezer dzakuchekeka. But because of magetsi ari kuti netsei anopota achienda during the day, tozomaona maybe usiku kubva kuma9 kusvika the next day kuma 4-5, saka dzinonoka kuoma. Saka kuzoslice suppose kana takuslice zvazvo we need to slice maslices anoita kuti kana munhu akatenga inoappetizer achiona. Even unonoda zvebrai waiwa inonyatsoisika paprice tag. Yeah. Saka this is our blast freezer. Specialista ku scale. Kg, kg. That's a slice of this machine. Yeah. Then we can challenge them against the I solar powered. That's a solar system made from solar electronics. That's why I'm going to skip up to charge. Right now, we have a solar system. We could upgrade this. Right now, if I can